takafanana. Ndoda kuzwa kuti muri kuti kudini apo bhozi takudzoka tese mukatoma hanje. Uyo wamutori naye tese tikunyengetedzana sekuyo pamaita mambo masiya nini mutona takangofanana. Handi. Ngati nyenyenye mukadaiwo muri mega ipapo hazvizozviri muri kuti chii. Patakubetserana kuti tione kubetsereka. Chete. Hakusi kutukana. Birewo zvakanaka tongosumuka tese todzoka mukati kwatatiri kuti sangana mambo. Tonzwa mambo zvavari kutaura. Handizvo. Gumeyo. Kazane Zambia mtuyo wakati makadai hamusi umwe akapfeka nekutambira chimupai because haana patitotaura muchimupa handizvo munozotanga imbomumonera ichimboite zvinhu zviripo ana mbuya vamwe varipo kavanobetsera Dan apa berbeda dalam komunitas? Kami akan mencoba acara komunitas. Dia sudah coba. Kita akan coba. Dia macam apa dia bos? Kami coba. Mana di Pasir? Ada Pasir. Amsori mambo ditasa. Yes. Kalau ni yang mana orang ada kebutuhan. Kalau ni yang mana ada kebutuhan, mana orang ada kebutuhan. Asal soal itu ada kebutuhan. Mana orang baru kebutuhan mukoma, anda separai. Pakambo ya kisini tu, baru punya wanita macam tu, mana orang. Jadi kita kan seperti mana utanga kuona kutukana kutika pamwana mana akangosimuka pamba tisina usisotisha itika pahali pangu buda pamba patanya sona asimukira ita mwana andio magara anoita mazuva ese saka takazote ati mhanye tikati masimukira ita mwana apa tinazona muchira abuda akabata banga izwa izvo baba tikuda nyaya iyi mwana uri kubudiwa yes then problem ndeipi nyaya yacho iri papi mwana arikubudirwa achiti vari kubuda pamwana vari kuti takaura vandi wanda chesa wacho ari kupi ndiye wanda chesa right saka makambotaudzana here pachenimeka mwana paakabva paumba akaenda pasabu so mwana abuda imi muzwa kuti mwana akubuda achiti munhu akandiuraya ndiwandacheza nawandacheza makambovali mukana here kutaura hatina kuona mukana kutaura tese auye pasabu ndokotanga takaungana haana kuuya tabva kwasabhuku takatorara pasabhuku tava pasabhuku rechimangwana acho mukudoko ndokwatakazodzokerera kuma patinogara tiri mubvukira maandeya arashesa manyama asanyamani
Ndibafanya mani. Zamani bakasa bukweshi makambushia. Waachia tunakusika. Siri msimasiri. Akati kuchengetedza mwana nekuona kuti zvichi chikuitika pamwana ndizvo mwana ataikwanisa kutomusha kuti pane mamuvi ini pandakanzwa nezvenyaya iyi tandana about 7 months tisingatauri tese naiye Chakaka akandifonera usiku around mapast 11 akati chinoshayiwa mwana ngati mushaya mwana ane zvikanziro ngati aita sei zvikanziro abuda Bokusanenawo. Ndoda sekuti wewe wadzindiwo nechikuita nekufa kwemwana kubuda pamwana. Uruti chiinazvo. Ndinongozinzwa ndambogara nawo pasi. Kana mati munomutemba iye handizvo munomushaidza ouya pano mwana wabuda wokubatse pano tichiona isu tichibvunza zvatida kuona Kuti mwana wacho akatobudira kuti munosatutaura izvozvi zvatina bhesi bare kuti tiri kutonga uyu tomutonga tichiti chii bcause uyu ndiye ari kungotaura ka kuti ndakarawa neuyu asi tikuda mubatsiri anobva achiburitsa chokwadi chese handiti zvese zvobva zvabuda chokwadi zvakadai hanzi tiitesa ndizvo because mazuva ano chikuitika ndechoti kuri kubuda madhimoni kuri kubuda mashawe kuri kubuda chii saka pamwe pacho isusu sedare we cannot tell kuti ichawe here mudzimu here chii saka taane masystems ekuti tinofanira kuti verify first kuti munhu zvari kubudiwa ndizvo here ari kubudiwa here kana kuti ari kudiwa andizvo saka imi muri kuda kuti munoda mubatsiri handizi mune here vamungati munaye asi maunaye hachatoiti because unconflicted already because ndiye akataura zita reuyo yasipo pauda munhu ari neutral kwamunoenda mese kutanga kuti one iye waaripo mozwa zita rotaurwa zvese zvoitwa uyo wobatsirwa wobuda uyo achirwiwa achipindura wachipindurana kuti akafa sei nechii zvese chokwadi chikude pai mapazwa ndii uyo amakashandisawo ndewenyu mega handiti kuti mumushandise futi munomazviti saka tsvagai umwe kana muka 1 munokwanisa kuenda kana pa3 then chokwadi mune makacho akainini ndinobvumirana nemi izvozvezvo then chechitwo ndichikuti munhu ari kunzi inini ndindakamuuraya nda kuti mubandirise zvishoma vakomana ava vanoti ndivana chesa vasiri vana chesa ndivana Chakaka inini mai wake uyu namai wangu inini takayama zvamu rimwe chete kukura kwese kwatandaita kwakasina dambudziko takayama zvamu rimwe chete saka tayama zvamu rimwe chete kukura uku vakomana ava chakaita kuti tisauye kwawaindishedza chakaita kuti vasauye pasi zvekuti muzoite zvokuzobatwa ipapa ndopanenyaya musaite zvokuzobatwa chingoni zvamunoziva pamwe ndochiziva mwamubatsiwa kazii nyaya ndopera mai wangu na mai wake atori muno awara ini ndidaro kura ndichichengeta vakomana wana chichidawo nyika vanozisiva wana shanyamani but handina padayambotaaambiswanina iwo vazoti last year zvikanzi hausi mukoma wedu saka vakatodhikireyawo kwandiri sabhuku vari kumunhu ava mandeya vakati ukauye kuno tinomutsa hondo saka ndaida kuzoenda ikokoti munimi naari kunzi wacho ndakamuraya ndii ndakatomurapisa kuenda kubhonda chichimbi dzimai ari muno nevana vacho pamwana wacho ari apa vanotaura
aiwa kwete apo kwete zvakaitika tinozviziva chakashata kuda kusanganiswa kuti mudini mubatane wana inini ndezvi ndiri muroyi ndinoroya inini kundizingizira imwimwi anamwi imwimwi zvamurikuona pamwe izvi mukaona zvichida izvi pachiwano isaini hasha hasha idzi pamuzvokosa unorumwa chigurokuro nekurumwa nemuromo chigurokuro kafa unonzwa pamwe kana muine zvamunoziva pamwe taurai zvamunoziva zvogadzira kana musina zvamunoziva it's okay saka imi muchitsvagaiwa chigarai pasi mukona munhu ari kuti hasha akagadzirwa guwa rake neuyu agadzirwa guwa isusu weukama wevachagara tanga tisipo takatadza kuwirirana ngomwe uye akabva aendera mberi neurongwa hwekugadzira guwa reuyu saka awa vari kumakuwa ari kumukapo ari kuti kuguwa kwangu akusugarikaba hatisiko kune mishonga ndokutaura kuita imi munogadzira guwa remunhu asina kukama neimba kudi chakamira hatina kugadzira makuwa ewawa munhu akagadzira makuwa aiefaraini nasinikiwe 2 mwana wake umwe mwana wacho ari kuno umwe wacho ari kumozambika anoshanda kumaputo ndo akatenga zvinhu mai vacho vakauya nemukomana ari kuno vakomana avo vakazochinja mazvinhu zvatoapo sabhuku anoziva zvese zvakaitika changamira hatina kugadzira hatina kubata kana guwa rachepo asi kusvikapo ndakadini ndakasvika munhu akatenga zvinhu zvose izvozvo izvo mwana wemufi The issue is not about kutenga. The issue iri pekugadzira. Hatina kugadzira makuwa mwana wake mukomana mwana wake mukomana. Alright, saka zvinhu zvakatemwa nemwana zvivi. Zvakagadzira makuwa iwayo. Saka kuti anogadzirwa sei? Saka akagadzira makuwa ndiani? Because awari kuti makuwa akagadzirwa asi tisina kuwirirana. Aiwa. Mwana wacho akasimuka anotaura zvakaitika. Inini ndakangosvika pamakuwa ari kuvana vanozvibraiko ari kana inini ndakasvikapo because ibrother yangu munhu ibrother yangu kusvikapo kwandakaita ndokwavari kuti iwe wakatogadzira makuwa ava kune yechi ndimukoma apa kudii blood cousin inzwai changamira ndati cousin brother here kana kuti chii ndeo baba umwe chete nemi inini ndina baba wangu blood brother yake uziani yani pakati penyu yani yewe mufi ndeuyo saka manje sei iwo waizoenda kupindira kuzvinhu zveuku wasatawirana nazvo iwo unoenda kuita wasikuwirana nazvo handina kupindira changamira ini chandakaita iwo waronga madate everything wakatizo 30 August last year ndopa wakati makuwa ari kugadzirwa andika wakawirirana ini chandakaita ini kuti sai madate certificate ndopa uri kuti ndakapindira kuti sai madate kugadzirwe matomustori kuti madate ndimi munawo mama wakaenda kwasabhuku mudzimai wacho waida madate evanhu akafa madate akafa murume wake andinozvona tikatanda kugadzisa nemukadzi uyu wakasiyana urunzwa mukadzi umwe wacho wechi2 mufana une vakadzi 3 anditika wekutanga wacho ndiye ane mwana akagadzisa makuwa wechi2 wacho ndiye ane mwana ari apo saka ndiri kuti number 2 nenumber 3 wanga usina madate ekuti murume akafarira wainga wasina madate ndo wainga wainawo 2010
2010 makuwa akagadzirwa last year mukadzi zuva rakabarwa murume wako nezuva rakafa murume wako mukabvunza mukadzi wacho wechi3 arapo anokutaurirai kuti wakauya wakaronga madhetsi maifadzi ari pana vanzi maifadzi wakauya wakaronga madhetsi wakatouya wakanditaurira alright izvi zvandichaita ndichazobatsira kutsvagura zvidhina nerivasend ndozobatsira ndozozvawakoda kuti waridzi wacho chaiwo waridzi wacho wakanga wati vachabatsira chimwe chikafu nemuriyo mudzimai wacho wekutauri taitotaurirana nawo tichiwirirana vakomana ava taurirana navo nyaitova nemurume wetu manyepo taitaurirana navo manyepo nokuti mauriro akaita nyaya yemakuwa iyi ndichifonerwa nemudzimai wamukoma uyu ari kubuda pamwana wangu takanga wakataura madhetsi asara mashoma shoma asi sekuzwa kwendandaita soko ndakaenda kuna mukoma tikati amukoma munorizwa here marizwa esoko rekuti makuwa mwana atiitira kugadzira makuwa vachikazi asoko titori naro kati zvakanaka sezvo soko mutori naro ndangasiziva kuti manga mationaro saka tauya kozwa kuti zvakamira sei todidi sezvo madheti acho atoo padhuze pataungana mukoma tikati no sezvo madheti ava padhuze wana wacho wese havapo wemufiwa saka ndaida kuti ndibate wana wacho wese wange waripo kuti wabatsire pazvinhu zvababa wangu ndopakatakachovha madheti kuti aende mberi kuti papasara mazuva mashoma shoma kuti anga akarongwa acho ambasara nifunga 4 days saka yanga iri nguva diki wana wacho wese wanga wasipo wemudzimai aripo wanga wasipo saka ndaida kutotsvaka wese vanhu vacho wese ndohanzvadzi yakasheka taida kuti abva andogadzirwa pamwe chete saka wana vacho wese pamadhezi iwowa zvazvikaikwanisi kuti ndovabate wese ndosaka takachovha madhezi mberi awataitotaura tese takatoronga tese saka akazogadzira makuwa pazuva ramusina kuwirana ndiani pamazuva amusina kuwirana saka paakagadzira pacho akazogadzira nani wana wanga wazouya here wana wanga wasina kuuya saka akagadzira nani akandouya mwana hwani ndiyanga aripo wamwe wese havana kuuya saka iyeyo ndiye wakamirira ndio wakamirira imi makazviziva here takazviziva kuti wakuita handover nokuti zvakaitika ndezvekuti takataura sabhuku panapa pane zvisina kumira mushe taonyesa kuzongora nyaya dzaikuti no mafambira aita nyaya hai ndiopa saka takazoenda kwasabhuku tikamutaura kuti no tatofunga kuti magadziriro aitwa makuwa pane zvataongora zvisina kumira zvakanaka dai vanhu avambomira uyo auda kugadzira makuwa ambomira taunganidzana isusu epachagaka makuwa azogadzirwa tarongera pamwe chete saka sabhuko akatadza kuwirirana futi nesu akati imi makomana inyaya yekuti tinenguva amuna mari saka sabhuku ari pano na sabhuku takatsitsa nyaya kuna sabhuku akati imi kana matotadza kuwirirana nazvo uyu ngaendere mberi makuwa akagadzira ini nichandoziva sabhuku haiti override decision muri ndiye unoda kuziwani sabhuku akazouya zvekwandii akati unza madeath certificate ewafia unoramba nemadate certificate kati sabhuku mazuva yako kuti ndinoda madate certificate mofosa inini safe ndikazofoswa kupa madate endai mugadzire atidi hapana traditional leadership ine simba
yekuti override family decisions. You cannot do that. Kana mhuri yati toda zvakati, you follow that. Basa redu as traditional leaders is just to advise. Kuti chinoita chachiiti, so munotaura zvinoita. Because there are reasons there. Aripo, arikutaura was the reason why family yangu yakati tangomira is because one, short notice. Two, wanonga wasipo. Dai ungori uyu ishi. Unokadzi watatu. Newana 20. Wozogwara kurugadziro iwo, rugadziro nemwana wani. Something is not right. It's apana family consensus. Wautoizwa. Zvawatoizwa munhu. Saka chiita yekutanga iyi. Inogadzirwa nyaya. Then chechipiri ndoti muite supervise issue yekuti wafambe apo kutatu wazwe nyaya ichi yekuti vari kubudawo chii chiri kunetsa apo chiri kunetsa waripo wese the concerned parties not zvekuti havanofamba wega wafamba wega no muniparisa vana vacho vainga varipo ndati uyu murume ndio muchataura izvo kuti sei pari kuti vamwe vari kumhanya kuna sabhuku vamwe havasviki kuna sabhuku vamwe vanoteererwa nasabhuku vamwe vateererwa nasabhuku ipa ndopanoda kuti ishe enda kugadzirise chii nyaya iyo tisvike pabhotomu penyaya asi nyaya hombe haisitori yekuteererwa kwenyika nyaya hombe iri kuda kuti motsvage kuti mwana uyu akaurawa nani ari kubuda pamunhu ndo nyaya yakakosha iyi nyaya yakubuda wayo yakakosha asi haina kuzokosha kudarika zvatoda zvokunetsa mwana vanhu vakagara pamwana vanofanira kusunungura mwana muridzi webasa rake abatwa wotongwa nemhosva dzake pamusoro pekunga makuwa agadzirwa zvinhu zvakandakaona kuti zvakamushadzahasha pawafira mwana uyu mufi akarohwa akazochata uye akaenda kumira futi muchato wacho sababa saka musaseke henyuba ndozvinoesa kuti wafiwa waita hasha dzakanyanya mukaseka muri kuseka kana you are trivializing to ask what is needed now what it means to ask them you are trivializing everything that you are doing kuzoonanga zvisina basa because ukazwa munhu ari kutaura zviri pamwoyo pake kuti iwe wakaenda kuchatisa mwana wemukoma wake blood iye asipo bako hakuna kana iwe uri one why you ndati chiende ukoko muswe anzani sanyamani ndruda muswa 31 ndruda kuti uyotitaure kuti masvika papinyaya endai